Jesu ubindure Getsemani vamusunga vakamurova iye mwanakomana waMwari vamuwana mambo Jesu ubindure Getsemani vamusunga vakamurova iye mwanakomana waMwari segwayana rechibayiro anakudavira chinhu kuti iwe neni mudikani tiwane tsikinuro segwayana rechibayiro anakudavira chinhu kuti iwe neni mudikani tiwane tsikinuro aonaye kuna Pirato vampomera mhaka anzaizvita mambo iye mwanakomana waMwari avonaye kuna Pirato vampomera mhaka anzaizvita mambo iye mwanakomana waMwari segwayana rechibayiro anakudavira chinhu kuti iwe neni mudikani tiwane tsikinuro segwayana rechibayiro anakudavira chinhu kuti iwe neni mudikani tiwane tsikinuro. Ipapo pamuchinjikwa vakamurovera Jesu pamwechete nemakororo nekuna kwangu newe. Ipapo pamuchinjikwa vakamurovera Jesu pamwechete nemakororo nekuna kwangu newe segwayana rechibayiro anakudavira chinhu kuti iwe neni mudikani tiwane tsikinuro segwayana rechibayiro anakudavira chinhu kuti iwe neni mudikani tiwane tsikinuro akadanidzira nezviduru Eli namasabakashani Mwari wangu manisireko neuna kwangu newe akadanidzira nezwi guru Eli lamasabakatani Mwari wangu mandisireko nekuda kwangu newe segwayana rechibayiro anakudavira chinhu kuti iwe neni mudikani tiwane tsikinuro segwayana rechibayiro anakudavira chinhu kuti iwe neni mudikani tiwane tsikinuro. Aigona kunana ngirozi zine zuru zine gumi kuti dziparadze nyika iye mwanakomana waMwari. Aigona kunana ngirozi zine zuru zine gumi kuti dziparadze nyika